Manje kana Madam Bosi vari kutaura kuti vakaonekwa ipapo pa comment. Madam Bosi dzikamai zvenyu nditori ne nditori ofti ne guwa renyu Madam Bosi rekwa muri kunovharirwa. Muri kunzwa? Nditori ne ndine nditori ne musada kutombowonerwa muchida kwana kwana pese kunge weti yebenzi. Muri kunzwisa? Madam Bosi dzikamai zvenyu nditori ne nenya yenyu but ndachitokungori ku respect kuti muri musikana uyi kwamunovharirwa pa Tatenda Court uko. Manzukisa kwa muno varirwa kumba kwa mwe munu ningi kwa muno varirwa mchirowa mchirowa poto ne mwe futa artist we muno mzimbabwe anoiba jiti zikamai zikamai vamwe venyu muzikame zonyi tuma fere burito wana majambosi kutendera tendera kuma live a Ketina mchida kuoneru wa mchifungo mutawada na Ketina musinga ziyoti iskiti zikamai ende ndinema audio futa kwa yo futi majambosi undi zikamiri Ketina ndikuto vandato kubloka uri mbuka uri duzi weo. Ketina uri duzi. Saka nyarare zenyu ana Madam Bosi dzikamai kuti zi. Because nditori ne .com renyi mimi. Muto ndi dzikamira. Muto ya kuseri kote muto chi sorry or else mangwana ndikukubudita .com renyi rekwa muruku. Ende nditori murodi kukutere kutatenda koti. Divan vepa Tatenda Court wakato ndu uza. Nditori nchia kuvinga ipapo ndo kutora ma video because ndo basa rangu. Uchipinda ni muni koko kwa uru kunorowero wapoto zikami. Kataka mwanonga atanga kataka maiva. Sorry network yange ya mponeta. Saka panenye yangu ndepe kutoti di zikami reshe nyi mimeva na taira iwo utarisa iwo zikama kuti zi. Zikama kuti zi because nantori on my way because kutuzoto kutera. Ndokutora futi zvitombi. Waisiya ndaira kutora zvitombi uchipinda patatenda kuti. Waisiya. So adaro Ketina. Ndopa akatanga kuti please chiera. Vanhu ndopa akabva ati ndinozopo mari yema wiki. Please chiera chiregedza kuita so. Chiregedza ako kuita sei chiregedza kudzokera ukataurira vanhu kuti is kiti. Vanhu vanga vasati vapedza vanga vapa ma order avazobhadhare mari. Muri kunzwisisa vasati vataura ku vasati vapedza kunigirikina Tatenda Court pa flat room town kuma venues apo ngati dzikamire uyo anoda kungo anoda kuwanikwa kwa sadowns good girl nemunhu wese udzikame kuti hlo haundudziro kuti ansiana nayo but ngavatongo dzikama zvavo kwete kuda kukwana kwana unge weti yebenzi mukatona takanyera muno kuti tinenge tisina here mutoti dzikamira zvedu. Ndukuto kubloka ya uri kutansiroka tuka ningito risikiti. Saka Ketina chakandi boa ustange kufuti kundituka iwewe. Kuita bizile kundituka apapa ndiwe wandituma iwewe. Muruku nzwa, ndiwe wandituma Ketina chichi no shamisira iwewe. Chichi no shamisira pa uri iwewe. Ketina kutuno mira pa uchi sturi boss lady you are not my class. Urukunzwa, waivati wane ma Nigerians ku South Africa kwa urukuturi urele class, chirungu nota ura broken English. Urukunzwa, aumbori na marino shamsira ya unawe iwewe. Urukunzwa, nechi face chako chinenge chi Down syndrome, ma face jima zimke, ekuno kuzimbabwe kada ufanana fanana. Waganaka shaka shata iwewe. Aunotombo naka shino shamsira iwewe. So, zvanduda kukuudza Ketina. Ketina. Mangwana, inye kuti phone yangu line rangu ranetsa kuita muneka unka phone. Mangwana makuseni first thing mangwana makuseni ndikunotenga line rekusamuka mukambudzi kangu. Ndiku transfer zvinhu zvese zvandakata sendra someone. Ndikuzvisa ndiku player nevamwe vanhu vese vakashandisa vakadziva mwana asina ukwana muri kunzwa vari ku island. Vaishandiswa vachinyepedzera kuti unge ndiwe. Ketina uri duzi wanzwa. Chichi no shamisira chawakabuditsa chiwewe. Chawakabuditsa unoita matenda mboro waichengetwa nemunhu ngiriki unoita matenda sini, matenda mboro ekungoti hanzi ndinzi ndikuvatiwa nemurungu. Chichi no shamisira chawa achiva muchihure chaunoti wa achiva chi. Pa wakabuda uchishamisira uchiti he ndiri ne class unorapa comforter re brown rinosvika pakuoneka china ukoona. Well,
Aundu dire, it's time for you to stop teacher to do zip vapano. Wadets wananiko. Wadano anani. Wadano anani pana peutoro tanzi zonanzi. Dukutoku block. Wesaruki sa positive unigrikini. Dukuku blocker. Fonyamke ya zima.